Kanabu kastarisa kuchikoro. Vaiva serious vechikoro. Kana vapa kambani. Varungu wano wanzwisisa. Vano wapa computer ne office. Veno zvari kutotamba zvake pa game. Mabasa ipapa. Ari pa laptop yake mu office. Feni iripo. Tia ina time chero nguva vanonwa. Vati ku workshop kune tea time. Vati office pa same kambani pana tea time. Chero parongo chiko rubone same company jaipa msauko nyaya itangire mukambani inotangira kwa makabva kuti muya kana kuchikoro waitamba vanoti pana pachishanda iyo vamweni vatambeyo sana mutambe kwese Exit. By no rasika, kune sound. No kuti yakanzi yakawira mumvura.